Right, uyemone maromba yatanga manje. Pane nyaya ndiri kusanganiswa nayo panapa izvi. So pane munhu angondisendera ku-inbox kwangu achiti Kuliend, what's your take on this? So inyaya iri kupostwa neMurakashi. I hope munonyazoziva pana Marakashi zvavanoita. Ati President Emmerson Mnangagwa now he is the most advanced motorcade just like all other world leaders. Aya. Alright. Ndo nyaya iri kutaurika panapa. These guys basa ravo ravakabhadharirwa ndere kudefenda President Emmerson Mnangagwa every day on social media pane zvavanoita. Chero vakatadza, chero vakadidi, chivini chaka vakatoita something obva vada kuudza nyika kuti come and see zvaitwa na President Emmerson Mnangagwa vagona vazodaira ndo zvavakapinzirwa basa handiti. Right, chekutanga inini ndakanakira kuti ndine chimwe chokwadi chekuti unofungidzira kuti pane atukwa ipo pasina. Kozoita chimwe chekuti unotoona kuti hapana atukwa chero pasina. Right, toda kuti tionesane inonzi losi. Ilosi Owen Mudha nevamwe apana vamakatengera vese mafoni vave. Owen Mudha ndakanzwa ndiye aitengera mafoni kugoko. Inyaya yekuti hazvina kushata nyika dzese dzina vanhu vanodefenda mapresident adzo. Tozviunderstanda, totozviziva. Zvinotoitika nyika dzakatosiyana siyana titi. But I think on this one ilosi. These are the consequences of cheap labor. These are the consequences of cheap labor. How come kuti munhu anobuda achitowedzera kutotaura zvimwe zvinhu zvisitorina nemusoro instead of defending kana kuti vanhu vanzi varida kuwedzera kuzofarira leader wako unotobuda uchitowedzera kutaura zvimwe zvinhu zvisitorina nemusoro futi on top of kutomakisa futi. How come kuti we are celebrate in these days kuti President Emmerson Mnangagwa vane most advanced motorcade instead of bragging kuti let's go kuma hospitals mobva mabrega one zvinhu zvine musoro kuti vane mahospitals akanaka iri. Motorcade ine basa rechi zvakasiyana nechina baba vanongoenda kunzi vane mbire kunzi vanotenga doro zvisingaite kumabhawa mhuri yavo ichirara nenzara. What is the difference? Alright, vane nigirikini economy ngati let's brag about the economy. Vane economy panigini shosho muworld wotonzi uri kudefenda president wako uchitaura zveeconomy. Inini to me zvangu ndakazvitarisa I don't see President Emmerson Mnangagwa venyu ivavo kunge munhu ari serious about his job. I don't think he is serious about this job. Honestly speaking, why ndiri kudaro? Do you still remember madays aya pakavabuda vachiita kamwe kainterview vachitaura vachiti zvoni kuMozambique vakagadzira passenger train inototakura ichitoenda ikoko ichitotakura vanhu chididi. Muno muZimbabwe do we still have a passenger train? Vachibvunza that question. I was so disappointed. Kuti waraiti munhu ari kuzviita ndiye mukuru wenyika kana kuti mutungamiriri whatever mudedzera vanozviita kana kuti vamunovaita achiziva zviri kune neighboring country otadza kuziva zvemune imba yake yaari kutungamira. Zvakafanira kuti baba vanoziva nyaya dzekutoti mwana woku next door akapasa akadidi votadza kuziva kuti mwana wavo akabuda nemaresults dzakaita sei. That's the same thing. Ende ndiyo munhu wamubuda muchinzi muri kudefend because inini chekutotangisisa ndechekutoti hapana chekutodefenda pane that man. Pane zvese zvaanoita there is nothing to defend. Hapana kana one. Ukatoitiswa basa iro rokunzi udefende unozozonzi unozoita reference hauna kana rimwe basa raunozombowana paanozongodzingwa pachigaro zvova zvadhakwa because unongochionekwa as a failure as well. Cheap labor yana Owen Mudha yakutowedzera kutoti tichitonyatsoona zvinhu zvakatowanda manje zvokuti motorcade inotibatsira chii zvekufamba nemotorcade inonzi yakanikina iri more advanced. Nyika inobatsira chii inobenefita chii? Bozi orati ngatite motorcade iri bo tovateto economy yebvenzi inotaurwa muworld bozi muri kuda kungotaurwa pane nyaya yezvemota kai tochitaurwawo futi pane economy iri bo totaurwawo pane mahospitals ari bo kwete kuti tinongonzi aiwa vane motorcade ine basa rechi. Iwewo izvose uchipedza kukomenda nyaya yechimotorcade icho wakomenda uchiti motorcade chacho chakachiri bo chakadai chiri advanced handiti. The next thing ikanichaitika ndechekuti uchitoenda kudheni kwako iwo kana kuti alright vachabva vadzingwa basa kana kuti basa vodubva varesigner. What are you going to do? Because for now muri kutambira mari sevarakashi hamene kuti mari muri kupuhwa. I don't know kuti mari yamuri kutambiriswa ipapa nedata ramune muchitengerwa nemafoni amakatengerwa iwo handiti. Chekutanga ndechekuti don't expect kuti next president achauya achakupinzai mabasa ka
mugare makangwarira muzvizive izvozvo. Kwachatouya mumwe munhu anenge atone pfungwa dzakatosiyana asingatodi kuningirikana kana kuti anouchauya umwe anenge ane vake. Muchaita sei because ikonomi haisi kuningirikana. Because mimi chekutanga chamari tigadzirire mabasa kuti tobva to brag about economy yagadzirwa kwete kuti brag about motorcade. Inongosiyiwa motorcade, hakuna president anonzi arizana nemotorcade yake, zvinongosara ende muchibhamba nezvinhu zvisangana nebasa rese. President ngatigadzirire mabasa kuitira kuti mangwana pamunosiyawo basa imimi mune matoenda kupenjeni because munenge muchirongotora mari dzemapenjeni dzechinchi, but isusu tasarawo tine chekubata, tine pekushanda paribho. Zviri simple zvinhu izvozvo. Kwete kubuda muchito brag about haiwa vane best motorcade vari kuda tiri kuenda kupiko, tine vanhu vakadaro tonzi vakakwana, utonzi muyouth ataura pakadaro ipapa. Pfungwa idzodzi ndo dzaanoshandisa here kunikirina kumba kwake, kana kuti kana tikanzane mukadzi ndo dzaanotoshandisa utonzi murume wemunhu here, pfungwa dzakadhakwa daro. Because those are the things zvichida kutoziva. We are sick and tired naona vanotanga vasina kukwana, pamwe mamusati maneta nazvo. Saka ndo pakutoita problem ipapo manje. Pato nedambudziko pekutoti munhu ari kumhanyidzana nekungotaura zvinhu zvisina nebasa rese nekudefenda zvinhu zvisina nebasa rese. Ngatibogadzirisane kuti mukuru tikumbira kuti marodhi chaiwo agadzirwe, tikumbira kuti economy vanhu vawane mabasa, tikumbira kuti zvipatara zvinge zvigadzirwe, zvemotorcade izvi ndo zvinhu zvisina nebasa rese zvangofanana nedoro because it's enjoyment. Hazvina kana nebasa rese, ngavafambe nechero nemota dzaingofambwa nadzo namugabe dzanga dzitori boards edza because dzakatengwa kare. We don't tolerate such nonsense. Mamillions ari kutotambiswa iwo. Mamotorcade iwayo tikaweka mari yacho yanenge akatengwa anogona kutochinja life ye kana village yese. To be very honest, because millions. Because imagine kuti pakaendwa kana kuma village kunokwa yapasvika povhurwa industry, vana veikoko vakutoshanda kwakutogadzirwa zviri kutoitwa ikoko zvachitoenderera mberi. Takutoti problem -1 nyika ichienderera mberi. Kwete kuti moti vane motorcade kana unofungidzira kuti motorcade yacho imari yemhomwe mawere, inongori mari yenyika. Chero wakatoita nharo ende chandinoziva manje chekuti chero wakatoita nharo ndizvandiri kutotaura izvozvi uchiti ayewa uyu anotaurisa kule ndo chanolauda. It's okay, it's okay. Ichasvika nguva ichasvika nguva yekuti unyazoona kuti uchapanzwa marwadzire pachakuita ende zvine zvakubhowa munhu wese. Inenge ya disadvantage munhu wese. Wakutodemba utoti panguva yako dai wakatovaudza pamwe dai zvinhu zvakatochinja. Toti tikumbonyatsoenda kupiko inini zvimwe zvinhu chero makanditi inini ndizonyatsotaurisa tiri kumbonyatsonangepi. Alright guys, geza timbodai so kune vanhu vari muSouth Africa vada kuregisterwa makambani avo. Ndakachingokhumbira kuti kamubate avo ve-education research ana mukoma Owen mogara mangu wabata movhurirwa mabusiness nigirikini FNB business account nekambani yacho company registration. Munongozviitirwa pachena, chinongodiwa ivalid passport chete, ingoziva kuti ingori muSouth Africa passport yako chete wakutoitirwa. Even uri outside South Africa vanokuitira deal as long as une passport chete, ndo zvinenge zvingodiwa. Unobva wangoitirwa pachishasha ende number 1 pakuvhura ava ari mboswera uchimbonetsekana zvimakonsekwensi zvimwe zvese zvinozonzi aiwa zvose vamwe vanozoti ndakazovhurwa rangu rikazovharwa. Hakuna izvozvo, chingoitirwa namba dzavo ndidzodzi dziri kubuda pascreen. Mogara mangu wabata moti tanzwa kamuchiadvertiswa paClient tivhurirewo makambani acho, mutiregisterewo, mutivhurirewo maFNB business account, motoenderera kumberi. Bookkeeping nezvinhu zvakasiyana siyana, mabenefits ecompany FNB card racho akawandisa. Unoziva kuti mitoropuwa ma-online payments handikwanise kuzvitaura zvese panapa ndikazvipedza, but aya maflyers aya munongorowa screenshot motangonyatsoverenga ipapapo muchizvionera. Now back to the story, timboonesana zvevanhu vari kunyebedzera kudzungaira because titangoti tingogara tangopedzerana zvinhu zvacho nguva ichiripo. Sinzi munhu anenge anyatsondisendera screenshot anga arida kunyatsooneswa zvakanaka because anga ari kutovhiringidzikawo, angada kunyatsonzwisa kuti inini ndozviona sei. Inini ndo maonero andozviita sekutaura kuti ndine chokwadi chekuti unofungidzira kuti pana atukwa ipo pasina. Hatichatolerete zvinhu zvakadaro. Imimi kana muri kutoona kunge pamwe inini ndiri kuning'ina muchatizozvionawo pamberi papaya kuti uya yaitotaura chokwadi. Ndope muchatoona kuti chachiri chokwadi chaitaurwa paipe. Because handizivi kuti vamwe wenyu muchazozvitorawo sei. Vamwe ndoziva kuti vanenge vachingotora kunge pamwe ari kupengereka, vamwe vachingodidi. I understand vanhu tinofunga nekuona zvinhu zvakasiyana, but inini zvangu handisi kufara nenyaya iyoyo yekuti tinoona vanhu vanobuda vachicelebrata motorcade kuti ane motorcade yakanaka. Ngaticelebrate zvimwe zvihombe. Agadzira nyika here, aita sei, tocelebrata izvozvo. Hapana, there is nothing to show. Ndosaka vari kutaura zvinhu zvisina nebasa rese zvinana motorcade izvozvo. Ndosaka iko zvinezvi munoona vanotopakana pressure president wachikuti ngaambonovhura chakati ribbon after ribbon neparoad chigero after chigero.
mfunga watoneka namastyles ekutobata chigero chaiyo because maoko anopedzera kutorwadza nongokata zvigero chete nezvimwe zvinhu zvekutoti mamwe mapresident dzimwe nyika vakanzwa kuti kuzimbabwe kune munhu aidaro vamwe vari kutovhura mahospital. Go to Zambia right now uchanoona imwe hospital yavakagadzira ihombe yakanaka zvisingaite vakatogadzira. Ndo zvinhu zvinoenda napresident achinokata ukaribhondi kuti aiwa pavhurwa chinhu chihombe panapa. Vamwe vari kuvhura maindastry chaiwo ndo zvinhu zvinodiwa kuti zviinde kwete kuti kuZimbabwe unonzwa kuti president aenda neribhondi kuno aenda unokata ribhondi pavhurwa chechi. Imi imbotiudzai kuti chechi nechi chanotibatsira senyika. Ngatimomira zvokuva brainwashed kuti tichada kuti tichanzoonesana chechi inotibatsira chii senyika kuti president aende necommission. Ngaingovhurwa kane mapasta ndo basa rawo. Kane mapasta ndo vaivaka. Obva wangovhura ka ine chii chekuita nenyika because atidi tosanganisa ma emotions nezvinhu zvenyu zvokuva being religious chinchi. Achimbo celebrate mamotagedha acho ariko iwa pamwe nini ndiri kupengereka.